Saurahita sei? Apfeke. Katoka mhuri ka.
Saura aitorara pasofa. Apa. Vanaongo karapa ndinoona akawandisa. But hatina kuzvitarisa. Eh. Akutorara pasofa, kurara pasofa. Ndofunga iye akazozvinoiga kuti akuti ndiramenjerara chi mune vanazvo itebva kumbira kunorara kumusika kubhesi kwedu. Kutinoitawo zvemusangano sangano wedu weZanu-PF tokwangwa kurara Saura. Ata kutotanga muzvinhu zvakutofamba. Ah, vakawandisa. Tikatoonzi mai Changara naChangara vanongonhunga magunduru. Vamwe vacho vakuzviti ndivo vakutoenda kumberi nhasi. Ndakanzwa nekutukwa ini. Kana dzimwewo shamwari dzangu charepirwa mwana unongonhunga munhu mustreet otesa munhu. But vanhu pavakazoona kuti zvakutanga kurira manje. Ndopatikazoona mhomho yevanhu. But iye aive neconfidence kuti mai guru katimboronge ichipasa pasa. Tikaronga chipasa pasa chibude here pasa mai guru. Fatamupa maruri musi wechingani. Tuesday kuti aisise maposts. Tuesday Saura nakubatika Wednesday nakubatika maposts ada kuiswa. Vazodzoka ngovhura dhere chatongana chakungoti zvinoitwaona Saura. Vangobizwa angarove majokes. Oh my guru. Ndazodarika ndichirova mafreestyle chingunzi Saura rova mafreestyle. Vanhu zvatangotosika hasha dzisizina maposts akutonamirwa. Saturday pasa pasa ndotangazwa my guru. What die? My potatoes mbike ma chips. Neva vamutengese pasa. Shesho watakaudha takatora mari musiwo mota dzadzakazara pesa. Yes. Ndopa takazanga kuti uzotanga vanhu vakuteera manje. Vakuteera. Asi kukriticizewa. Aiwa. Takataura. Ah, taingotambira mashoko nekuti mashoko anopfuura. Chinangwa chedu chenjiri chingoti isusu nemukomana tisitaizivana kuti tiuda kuita zvipi. Zvete takatarisira sai ndozvatitanga kutarisira tangoisa pfungwa dzedu dzese papi pazvinhu izvozvo confidence takange ndinadzo through kuti iye munhu wachona ndinotoziva kuti bhiza iryai haisi bhiza rinolosa zvatsanangoti aiwa zvinoita chete ya kubva musi wachona yekutanga history yangu naye mukomana takatanga kupinda mastudio chinorekodha masongs nekuti munhu enge asingawane mari kuti akwanisa kuenda mustudio kunoimba zvinhu zvake thats akaziva tichibatsirana takaimba akaita mahit songs ana ndinu yauya ana sumudza musoro ngegumukumu ana makonzo akawandisa mahit songs akaita bva panguva iyo zvadaro tichifamba kudaro ndopakati ndara inini ndafunga kuti munitsva group yekugara pangu pekurocha imbe yake yekutanga Soujah love yekurocha takaiwana munishinari muna chatima ya munishinari kustodhadhu ndopatakatanga kunoona imbe yekutanga ipapo tikatsvagoma gumbeze ndakaya kunokumba zvekare ndikatora namadhamu ndikataona imba vakatipo tuma gumbeze nemapoto nemaspoon nemaplates kuti agare augara ega tafamba ndopaifambidza nemusikana akanonzi boundless akati ah mudhara ndafunga kuroora ndikati ah so hapana chakaipa kana vafunga kuti mukadzi zvinhu zvakaita se zvakanaka plus mwako wemumwe anoimba futi saka ndoni pane chakaipa boundless zvisho akatanga kugara naboundless kunationary ikoko vari pamwe chete tichitoenda kumashows takuti tikagadzisa maposta toti iye paposta bondlisa paposta nana kina nana sekalas vachiri vapana chingoita kuti zvinhu zviite se zvingosimba tichingorova mashows ndofunga taiti mashows atairova mazhinji tairidza kuna nazororo kuzasuo kune mabhowing ariko kuzasuo kataridza nanazororo tairidza ikoko kune mari dzaibuda zvoti ari kona kupwana $10 isingatinge kana chinhu but ipapo tatobudisana kuti $40 muumangu nokuti tichishandise pazvinhu izvozvo tapedza kuridza vaida kuenda kumba paidiwa mainjection paidiwa chi sezvo zvinoiziva kuti mukomana ainge ane shuga yegara achirarama nayo ndo zvimwe zvainyaya kuti pamachallenges kuti shuga jackson ndaifanira kutoiona ndatenga jackson reshuga kuti mukomana ainge achizvibaya pazvinhu zvake pakarakita yake vakurwara pake nokuti shuga ikai ndaiziva kuti shuga inomitisa mamudu sometimes ukamuona asina kuzvibaya ainge ari munhu anogara akatsamwa kana akazvibaya anenge aitofarawo saka waiti kana iri first time yake kusangana naye wamuona ari munhu ari mamudhi watoti a mufesi hasi bho hataurike ndanga kuti ari coward ari chibhat ukazomuona ari normal unyatsoona kuti munhu anenge atiri right one nokuti shuga yemuvhiringidza sometimes mukomana kana shuga yakwira angasina respect ipavo aituka zvokuti taitomboita shoti temba naitomboita shoti temba kuti hatukeka murume wangu ariya ari kuita kuti zvinhu zvivambe but ndozonzwisisa futi manje ko munhu izvi akaita nezuru nezvauya achiita nhasi zvatosiyana sakanganwo here kuti akambotituka nezuru aiwa apa pane basa ipapo pane basi
aida munhu anonyatso munzwisisa kana nguva asinga munzwisisa nguva asinga gari naye nguva refundo saka vengonzwa azobvapo aenda apo nekuti vanhu vanga vasinga mutambire satamugamuchira zvakakasika kumuridha toraiti ndo zvaari ndo zvimwe zvacho zvaivanzoitika ipapo kuti makuda kuenda kumashow shuga yeyovha yakwira saka pane pamuchazofamba muchitsanangudzira vanhu kuti shuga yeyo yakwira saka hachazvisingaiti vanobva tenga kuti ari kuregedza kuenda kupi kumashow nekuti anenge akaita sei akadhakwa patasina izvo zvaitika kakawandisa zvisingaiti nemashows atakatotadza kuita akatowandisa kuti muri pakati pekuenda kushow muchitobva muno muhare kana unoona chinhu kana karoyo ndori pakati peroad kuti mauda kuti svika iko mungori kana mukomana kuti ta ndaigatitenese mota ngatidzokere izvo zvakatomboitika kakawandisa zvine kuitika izvozvo inyaya yekuti ndoivanenge shuga zvine zvakakwidza panguva yachonayo but zvaraiti munoona kuti mautanga kuti kopaipeni chitoita sei akutoazopologiza kuti asori mundaramba ipenda nezvandaita zvezvo taingozvigamuchirawo kuvanhu taivatsanangurira kuti mukomana paitika problem yakadai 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 dzatsoita zvitadza kuya kushow kana dziri mari dzatakange tapuwa taidzosera music yemukomana inspiration yayo ichonaka ndofunga kana tichingonzwawo tega mamesages anoembwa nemukomana pazvinhu zvachona munhu wese kuno mumwe munhu ekutoti kana achinge achitorwara mumba akatongonzwa music yemukomana yaitopenisa atopora music yekutoti akasiya vanhu pakutoti hakuchisina kutizoti zvinhu zvikumbofamba se nekuti mukomana music yake yaibata ndichikurimemba pane mashows ataitikaenda unoridza muri mubhawa chaimo chaimo uri pastage vaona vamwe vanhu vachitobatana vachichema musodzi mubhawa ndikunzwa kuimba kune kwaitwa songo silike dai upenyu hwaitengwa isongo yekuti umwe munhu ukaenzwa uri mubhawa chero uri pamafaro but ukangonzwa songo yakafira nemubereki wako mubatikana mukomana ndakatovhundukwa wadzoka atori nememori kadhi rake anditi mudhara ndiri kubva kustudio pane songo yandarekodha kati isongo ipiko soyavarekodha yatimbonzwa bvatondipa kadhi bvatatoisa maigara imomo nestudio mwete takagadzira kuti kana takuenda mashows taimboriyesa tisati taenda kushow samimi toti nezvinhu zvinhu zviri mumamaiki chichi izvo zvakangokwanawo imomo ndikabva tabvatoisa songo yandinonzwa andinomutenda Changara ndikunzwa kumberi kwachona so apa tichaita sei apanza mudhara ndo zvandatoimba izvozvo nokuti hama dzangu dzakandiramba but imimi mudhara makandigamuchira saka ndatirai kuti ndikutendei kuti nyika ise izive kuti ndomutenda Changara mwari baba ndiyakaita kuti aite se auye pedyo neni ndanga ndatoparara yogamuisa aita se watondikangama but pasina imi mukoma Changara makaramba makandikurudzira muchiita se tichiita mashows handakanzwa kufara kwakakurisa zvekuti musi wachioka kwakune hapanombopedza wiki birthday rasoro richida kuitwa but rinoitirwa kumiami saka munomuma mune round party yangu ndaitoti ndauda kuenda muround party sauro aibva nditi gulezi itei kune vanhu sauro ari kuuya ndimboimbeimbe kagulezi ndizikanwa kumapati zvekutoti imwe timu yangu anamaitaku nanamaitanaka handisitoita muround party iyayo vandaenda nechi nesong iyayi mupati vanhu vakajamba sei next week zvakutonzi ngauye futi aita sei atimbiro zvinhu zvakatanga kutonyatsofamba kunyatsoona kuti aiwa akatisimbisa akaita kuti tizikanwa kana kuamerica chaiko tozikanwa kunzi sauro akaimba kuvanhu vaivai akatozobvunzwa nomumwe munhu zvikonzi makaimbwa nasauro asi munogara muhosteri ndikati aiwa hazvina mhosva kubatsira munhu hazvinoreva kuti unogara kuborodhew chete chero muhosteri imomo unokwanisa kubatsira munhu nezvaunazvo taiti munoseati aiwa nzofarira mubora meguru ndiri kuuya roekasadza nechi nembora dzimwe dzinguva roekasadza nemai nemazai ndo zvaifarira totorowa life chitofamba ndoda kungovakurudzira zvangu kuti kubatsira munhu hazvinei kuti unazvo kubatsira munhu hazvinei kuti unobatsira munhu nekumupa mari chete unogona kumubatsira kana nemashoko chaiwo taimumburidza aizvi babatsirani hazvi aiinezita rako raizvitio ndikazoti umwana unonzi babatsirani babatsirani tikadai zvinobuda zvinobuda here gulezi but keshi keshi hapanapo but zvaitobuda taingosimbisana pasina chiripo taitosimbisana takagara takadeo katakuronga zvinhu madhedza zvikatangacho zvaitobuda saka kuronga china zvinoti vakaisa bhegi remabhiriyoni emari vane mari vacho vazhinji vakutozotera vakungodo mbiri yekunzi nandiri padhuze nani nasauro but kwazvakatanga chaiko chaiko vanga vasipo ndakafara zvokuti
Etombofona papasera nehandanzwa nekutukwa nevanhu kunzi onai munhu wenyu anobva adai hana moti yakanaka kunzi gulezi mama Changara nyararai mota tichatenga yatengwa ndobva ndatoudzwa bvunzi mota ita sei tatenga akatoti simbisa autezza yedu akazoita accident tichienda kushoya Sauro ndiye futi akati mudhara mudhara wangu memuchinza muna chaminacho katidewa katisa kuti dhire kuti titenge chi mota but zvakazorambowa hazvo faita accident akatorwadziwa futi kati ye mudhara saka kutenda kwangu kwacho kwakaramba here mudhara zvakandifadza zvisingaite kana nhasi zvinototipiwa manyukunyu kuti nyika yakutoti zoo because of so kuti akatiimbo ndomutenda Changara handikwanise kana pesi pandendiri ndokona kutadzawo zviragidza kuti ndini panguva yachonayo kamba ndopfuura but vanogonatozowanza boys muzova munhu etendeka mirai ndeye Changara wachonayo vanotozviramba kuti hakuti chikweyo but ndo zvine zvitoripo nae vanhu vaitombofunga kuti pamwe Changara wachona munhu zimudharana takaita sekati aiwa semubod nemukomana but hapana kungowirirana chete pwange kuripo chandakuona pane mukomana ka mukomana inge ari munhu ingane mudzimu ingoni paari zvaimusvikira iye paari asi munhu wekungoti munhu uyanzi dzofuwa maiona muzika inge asinganyore inge asina time yekutora bhuka nabepa inge asina kubva ndichitanga kumuziva from day one munhu wangoti akapinda mustudio mukangoiswa rhythm chete akutoimba and masongs acho naimba mazhinji aita mahit songs zvaito ndinoza kuti ko song yuta hit but haina kunyorwa wai but zvinhu zvinenge zviri paari zvinomugara panguva yachona iyi anenguva yekuti atira kuti mudhara kana ndakuimba inemutitarisa ndinochinja kana ndakuimba ende zvinhu izvo ndagara ndichizvitarisa kana akuimba mukoma unzi adzi ari pashow adikitira sweta aichinja kunotira white so nyatsaona kuti svi zviri kuitika panapa saka izvo hazvinawo ndibvundisa ndinotoziva kuti aiwa kana ndafa ndoda kuti mugoziva kuti zvimwe zvamaiudzwa ende ichokwadi tarisa yakatofa mukomana but zvimwe zvaivo zvamuri kutonzwa zvisiri izvo zvine zvitori zvekunyepa zvizhinji zvachona kana pai painzi afa asina kufa kana painzi pabiwa pamwe pachona asiri ndiye atora zvizhinji zvaingotaurika achingopomedzerwa but asiri anenge azviita zvinhu zvaaiziva kuhope nekurotswa nekuti kana iti muchadzi kudibura mbiya idzi mazita yenyama ireverera hatiti zvireva kuti mazita anenge achiiswa mumbiya achikwita se akavharirwa but akati ichakwana nguva yekuti muchadziita se muchadzi kudubura chandingadi kunyatotaura chakanyanya kudzimba mukomana ini pakutaura kwake zvinhu zvake tinaye nguva zhinji munhu aida mukadzi wake ipapo tofanira kuti tipataure munhu aida mumwe wake kwete zvekutamba zvepamwoyo chaizvoizvo zvokuti pane nguva dzokuti muboundless aimboenda handiti humbonetsana toenda tomutera kuwadzana ainditora kuti mudhara handida kutora mukadzi wangu tisvika kuwadzana tosvika kutoona abereki waboundless togadziriswa toronzi aiwa zveshuwa torai mumetese miende kumba munogarisana taidzoka kumba naboundless vachigara poitawo zvinenge zvichiyo munoziva zvinenge itikawo mudzimba hapana shaikawo tuma fights inenge chinge itikawo mukugarisana but apa pakazosvika pakuti hei kuenda kwakaita bond akabva aita kuramwa zvekuti akaramwa zvekuti mukomana zvakamudya mwoyo haana chakakwanisa kuti azomboita muupenyu hwake special pakazopiwa pakazoita mwana bound ndo pakatozidzira mukomana stress munhu aida mumwe wake zvisingaite ndofunga mukatarisa song yakaimba futi kuti munogara muri two but tori three kuimbira futi munhu ikokuti wakarorwa zvako but ndikutokuda uri chero uri kumurume wauri ikoko but ndikutokuda zvakadaro ndiri wechi3 zvinhu zvekuti zvaimudya zvisingaiti pane musi wakafona tatorara uchiri kubvaziva vati mutsai vana anoziva kuti vana vanenge vakararama zvikanzi mutsai vana vaende mubhedhrumu vandatomutsa vana vaenda mubhedhrumu pasina nguva vapinda nomwe mudhara anonzi wemabhazi vapinda kaya ngana kaya iya ngana poskaya vagara pasaro vagara pa magetsi akabva aenda vandatanga kutobika chikafu papurama stofu ndatopedza vandapakura vatanga kutodya saka vanhu vangu tsauro kutano izi vatigulezi varaidho vatavaradho tatanga kutauro achitauro kuti mai guru onaika mainini wenyu vakaenda chichichi vanhu vakungomupoma advise achinzi nakaya zvinowanika esauro
Savovo nyanya kuvobusungikana steric vakadzi ndozvavanoita chichi ndakuti mukanselo ndakati ah ndakatombotaura naye bound pa WhatsApp saka anodzoka ndimagara munongodaro dzichiri dzimba dzichiri kutanga ndozvadzinoita akavhatanga kuchema ndivonga makatoita 1 hour chichema ndinozotaura zvakazongoti after 1 hour alright my guru takwenda ndokubuda kwakaita se ndakabatika kazhinji kacho nindoti munhu kwaikwandiri uchindoudza problem ukachema ndochemo akazenga achichema wagara pana painda akagara wokuonda ngochemowo zamana zongoti alright fatoburitsa 2040 chibhondi chatenga zvanzi maiguru musari muchitengera vanachi muriwo fatosumuka votakwenda zvinhu zvairwadza kuti munhu aitsanangura zvinhu zvaitika mumashure kubva kumba kwakabva saa pakutaura nyaya dzake ka munhu aita ari pakati pekuti raizonya kudhipisa kufungisisa stereki kuti mubereki wangu amai vangu vakafa ndiri mwana mudiki then baba wakazofa ndadai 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 saka zvinhu izvi zvaiti kana akuzvitsanangura kuvanhu achitaura aichema aipapo inge asingaregeza aichema zvisingaiti uchingokomfota kuti achiregera kudaro zvinowanikwa so tichadai uchingotaurawo zvekuti munhu angoita zvose pfungwa dzake dzingodzoka ipapo ichokwadi hama pemba sina hama yake yekutanga yandakatoziva hanzadzi yake inoitwa maitinash akatovafonera ndaanaye kwataishandira kumusika uku kwandambotaura kuya kuya akavafonera achitobva kuchitungiza akauya akatoura kuti mundarawa ndo hanzadzi yangu maitinash maitinash wakatonziva ndo mundara wekundibatsira wanda kwaonoitwa mundara Changara panapa ndo pandiri kugara muchirumu ichi achitovanongedzera waya kuri kumusika uku ndo hama yake yekutanga yandakaziva hanzadzi yake kuvamwe vese ava ndina mumwe kana one the rest waingonzwa kuti saura nehanzadzi iri kulondon saura nehanzadzi anoana mukoma ari kusouth africa but vanhu taingoti wekungonzwa but kuti ndimbotiwo kana phone call kana chii notiiaone day iye aimbotsvagawo aimbodzitsvaga nokuti pane pamwe paitombotaura kuti mudhara mukuona ndotombotira kuti ndifonere vanhu vakaita sananangisana nekeuka mangu but vanhu ava vanenge vachingonditarisira pasi pamwe maybe munyama wangu ikava kuti chii hamheno kana kuti ndakafuratidzwa nehama here munhu ange ngakusanzwisisa kuti chii especially kubva kwakaita kumba kumenwe kwaigara pakashewa bereka aizogara naye mainini baba watora mainini iye aitaura kuti mainini waimupomera mhosva dzisiridzo muti wadai pamba usika kana kuti mudhara achibva kubasa achizwanzi mwana adai so baba wachizorova mwana saka iye akangoti arega ndiite se ndingobva pamba ndinotangwa imwe life ndiri kunzi zvakandirwadza akanyatsonoti dzimwe dzenguva chinonzi kunerera chinorwadza akatikurudzira futi sauro uyo muchatorapo zvakanzi maiguru chatai vana vanotambura takangoita saizvozvo tange tinochatida hatina mari tonongonobhuko kamuchado kereke 15 yes chinodiwa ichi rinozomirirawo vana vedu mangwana nekuti haidzisi hama dzese dzine mwoyo wakanaka because dai vangava nemwoyo wakanaka sauro tisinambobvura takasangana nayo atisina chakatisanganisa inhamo yanga anayo kataura zvikanzi kungopinda mumba mehama mutanga kutsvagwa foni hamusisina foni porisi yepawaterfalls inoziva sauro saka zvinhu zvaindirwadza kuti mwana wangu akazonzwa rwomangwana zvinobude here through pain yake because aingoimba upenyu hwake saka ane zvaakaona iye because anenge wadzi kuti pane paakamboya bhaza pari mukombi achiti nyokeyo une nyokeyo tikati chii utanga kuchema saka zvimwe zvinhu zvaaimba zvaitoimba zvekuti izvozvi zvaaimba izvi ichokwadi ane zvaaiona but kuti anyatsozvitaure zvairambirira munhu vanhu vake vaitoona vachimutsoma kuti tizoti obvious weukama kana vasiri veukama zvinhu zvinongonosangana kana dziri mhepo dzaisairirwa nazuri chii zvaingonosangana ipapo zvichimurwisa but iye munhu aitozviona kutoti pane zviri kuitika pandiri aitaura zvakasiyana-siyana seni nichikurimemba tichigara kugreendale
madisaster amadam kuti tawai nekombi pasapa engatotera inini ndatomusiya ega kumba kugreen town ndo madezi ngasiri kutora zvakanaka pane pakamboita kunge brands amboita akakurasika so but chaindinetsa pane mukoma njekuti taiita kumashows pashow aitoita kutoperforma muchipedza show muchiti maudzikira kumba kutanga futi zvinhu zvaindinetsa izvo kuti chii chiri kumboitika pana so kuti vanhu vachona zvavari kumbomita vari kumbonyatsa kumita sei nokuti kana pakasvika vanhu munototaura munotonzwisisana munotonzwisisana kuti vanhu vachingobva chete atotanga ndikuona nyoka iyi ndikuita sei pana vanhu vari kundidai pane zvekundidai zvekuti pane temen akatombotya pakuenda kana mapostori naye tinondana kuti hapana vanhu veugama vari kuuya kuti tifambe nemukomana but inini ndimunhu ndakanga ndiripo panguva yachona iyo ndakasvika pangunde kumaprofita naye kuenda papi naye kuchingonzwa zvakasiyana siyana kuti aizvi kukonzeswa neyavo zvikonzeswa neyavo zvakadai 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 ende iye aitoziva vanhu vachona ndichikuremembe tu grandeyo ikokoko pane pakamboya bamukuru vake wanoitwa senator musaka waya kunomuona akapinda pagedhi kumba kugreendale iye paakangoziva kuti ndiwo wapinda akangoita kunge arida undotsvaka madrinks kumashops achitobuda nemota zvikatonzi mudhara handei bva tatongoenda ta the whole day tisipo anozombodzoka kumba kwavo kuti avaone kuti mudhara handi mazvona zvanechitaura zviyazvi wauya vanhu vaya tidzokere kumba ikoko handei tikutoita zvatiri kuita saka hama dzinosvika papo pakuti munhu aikuti taimufambira futi but achitiita se achititiza unge asinganzwisisa kuti wari kumbotizirwei One time chaiyo Ruwak Media.